Nasi ndiye. Ayo, tudare mangwana. Ichi. Nasi ndiani? Nasi tabva kuchechi. Saka mangwana ichi. Mandi. Iri chi? Ndikira ndibereke. Saka inenge iri 7. 7? Friday yange iri chi? Friday. Ameni ngatingonyore iyo. Anonozviona ikoko. Tiri munani? Asi inenge iri September. Tikabva muna September toenda munani. Muna October. Saka utaura kuti October katova October. Iwo mwiki. Panapa kanzi nyika inotanga newedi Y. Ichi? New York. Ichi? New York. Mati yanzi chi? New York inonzi. Ndati inotanga na Y, imati New York. Aye, wandaida kuti Uganda. Mati? Uganda. Right. Pakaita se? Chika. Okay. Imati Uganda. Amene koko, vanonozvona iwe koko. Pabanzi, how many meters in hours? In an hour. Meters? Yeah. In an hour? Yeah, in an hour. Iwe. Natsoverena. How many minutes in an hour? About 30. 30 hours? Minutes. 30 hours. How many minutes in an hour? Muruguti 30 minutes. Mati 30 minutes. Hours kati kuda ma hours. 30 hours idzo. And the meaning of global warming. My globe. Machi? My globe. My bulb. Globe why? What is a hot dog? What dog? Imbwa inopisa. Mwana we fish. Anonzi chi? Fishana. Fishana. Hansi, how many milliliters in a liter? 2 cups. 2 cups. 2 cups. The bed.